Nyaya comic pastor yakora moto. Ex-wife yavo yabuda ichitaura mashoko anorwadza zvikuru ati nemudzimai akaroorana comic pastor ana chibereko chakabviswa pamusana pema complications akaitika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Nyaya yacho inorwadza moyo. Unoshaya kuti nyaya dzekubuda vanhu vachitaura here, asi kuri kunzi mudzimai wa comic pastor hakwanisi kuva nembereko. Ende iko zvino pastor vakugara vachiregreta because he actually caused rufu rwemwana wavo wekutanga varova mudzimai mwana achibva akanganisika. So nyaya yacho yakudzokera kumashure pakuti uyu waakazoroora Noddy Raviro Zizhou hakwanisi kuita mwana. Saka vaabhizi also the family kutsvaka vana vaakaita musango kutinzi if there is anyone anoziva munhu akamitiswa nacomic pastor kumashure akwanise kuita come forward so that vaite ma-DNA test vagogona kuwana zvikuru. Aya ndo mashoko ari kunzi akabva kuna baba wacomic pastor vachiudza ex-wife yacho. Iko zvino the wife actually brags kuti kwaakazonoroorwa kutsva akagona kuita mwana. Saka akazoti achifamba neprema achipusha baba Ngomashi vachibva vangomuti aiwa nyaya ndiyoyo yekuti comic pastor kwavari havasi kukwanisa kuita mwana. Vari kuti ivo Noddy Raviro Zizhou ari kuedzawo kuti comic pastor varare nemunin'ina wake agogona kuvaitira mwana. Kana bitterness yasvika pakudai so zvinhu zvacho zvinonetsa. Ukarambana nemunhu uchiri kumuda zvinogona kukunetsa zvakare nekuti unoramba uchingotsvaka kuti ari kuitei nani nguva ikupi uchida kungoziva information. All of a sudden she has come forward kubva kumashure kwanga akambonyarara uko ndo paakutanga kutaura nyaya yake ishi. 2 weeks ago she went for an interview with a certain blogger vachibva vanotaura nyaya achibva aburitsa mavideos ekuratidza kuti how she went through abuse nacomic pastor, kurambana kwavakaita nekuzoroorana kwaakaita comic naNoddy Raviro Zizhou. But chikuru ndechekuti mukomana ari kuLondon ari kugona kuenderera mberi neupenyu hwake. Hatizivi guys kuti is this bitterness or ichokwadi chakaitika.